A a a wangu, madhiri awakuda kutanga aya bho here? Asi chiko newewo ye nekuti zvaitwa neni wakukomplaina manje. Kukomplaina kasmall issue ikakaka pandakatorerwa mukadzi wainge wakanyarara wani. Nhasi ndamutorera bheki wakutanga kuda kuita ujaji hwako. Haa kwete mudhara, kuzama hedu kakuonesana. Uchindipowo side rako ini ndichikupowo hangu side rangu. Tisati tatanga noise pamasowe apo. Haa mhirizhonga yeiko nhai Chikombera? Unombonyatsondiziva mushe here inini? Ye? Ko ndamutorera mukadzi here kana kuti ndangotora zvanga zviri zvangu? Haa tingagotiko hedu isu sana Chikombera zvazvakangonakira chete ka. Garwe tese tinomuziva akaita hasha aiwa inenge yatoo double stupid chaiyo. Kujaidzwa uko haa totozozviona kana nguva yacho yasvika. But Chikombera imbonyatsondiudza iwewe kuti uri kuside kwangu here kana kuti ye unogona watova mupandukika. Keep that in mind kuti I'm the one akakuintroducer kuna Garwe ka and I'm the one anogara achikunyurura kana wapindana netsekwende. Ha papiko pacho pandichazokurasisa mudhara wangu otherwise zvavo vari segulizi padhena. Ndikoko wangu chikuru kupinda mugaba zvimwe zvese izvi kaizvi ukada kuzvisa mwana unofa nestress. Ha kana pakadaro bho zvekuti mudhara ndandangoti regedza hangu ndipfure ndichikuona saka regedza ndimhanyire hangu kusenderawo nekuti mudhara wangu akasungwa. Haa iwe rini futi ko iwe mudhara wako asiri wekunyarara maningi here iwe? Haa asungirweiko? Vanga vaendaka kunoratidzira kuti mari dzavo dziya dziyaka dziwedzerwe dzepenjeni handi unongoiketa kuti mudhara wangu muovheti. Aikaka nekumashefu futi here? Eh inga pakaipa kana zvoomera vakarwira nyika ka ko kuzoti maboni free what more maboni Facebook. Haa hazvingamborega kuoma vanhu vachidhotera panzvimbo tsvene muchechi. Hazvingatomboregedza kuoma imi vakuru vemasuo emuchitoro henyu vakadzi vevanhu. Chikombera gara wafamba famba tisati takonana panapa.